Muprofita mukuru wemuzimbabwe orariswa nebhutsu nevanhu vemuzimbabwe kana nevana vemuzimbabwe mushure mekunge akomenda nezveindependence kana kuti abuda achida kusaidhira mamp vebato rinopikisa reCCC. So panapa vari kunyora vaobet chafa mukanera vanyora kuti opposition members going to the independence celebration is not a sign of selling out but a period of embracing each other. I'm not a politician but wish an end to our vows. Let's try unity. If it fails, we start from where. This is not about ZANU-PF, Triple Chabangu or Egypt Zine Munzwa bus stop, but us as Zimbabweans, I attended the celebrations too as a VIP guest, not on partisan basis but Zimbabwean basis. Varikutaura kuti inini ndakatoenda kuindependence, vanhu chimbomirai kujamukira vanhu vakaenda kuindependence, vanhu nekuti muri kuti vati vatengese, vanhu vakaita sana Hwende, vanhu vakaita sana Chabangu, vanhu vakaita sana Richard Tsvangirai, mwana waTsvangirai anga ariko, mamp vamwe vekunzvimbo dzakaita sana Sunningdale vanga variko zvekare ikoko, vakaudzwa zvakasiyana siyana. Vanhu vakaita sana Worship Ncube zvikanzi vanhu ivavo chimbomirai kuvajamukira nekuti kuenda ikoko hazvireve kuti vatengese. Asi muri Zimbabwe zvandiri kuzoona pano zviri kutaurwa nevanhu, ndiri kuona kuti muprofita apinzwa busy. So panapa patatanga mumwe akati zvauri kuda kupiwa akwa nachivhayo, mumwe iye ndobva apindura zvinova zvinhu zvamubata-bata zvikanzi, do you think I'm that useless? I have a Porsche, a Cayenne, Audi Q7, Viano, BMW, Volvo, only to mention a few bought from my pocket. Why should I settle for a Toyota Aqua? Kukwana akuurai. Ari kuudza munhu kuti kukwana akuurai, handisi level reAqua inini. Ndine mota dzakawanda, maBMW, maPorsche, maVolvo, mota dzakasiyana-siyana dzaamenshena ipapa. So ari kuudza munhu kuti chimbondidzikamira, handisi kutype yekuti ndiri kuda Aqua. Because vanhu vakawanda vanga vaona kunge akusaidhira bato rinotonga muZimbabwe reZANU-PF. Vanhu vakawanda vanofollowa kamuprofita uyu nenyaya yekuti zviprofita zvaanopa zvizhinji anenge achitaura kuti chakati chichazoitika, kwakati kuchazofiwa. So vanhu vanenge vachimufollowa iko zvine zvavakuona kuti nge ari kuda kuita kakusaidhira, ndipo vabva vatanga kumubolonja. You know maZimbabweans avakupe nguva yekubatanidza, mumwe wandobva abudikira zvikanzi it's a personal event. Is it appropriate to wear party regalia and chanting party slogans? Truth need to be told. This is all wrong cause only the ones guaranteed heroes burial status are the ones within the ruling party and still bootlicking their leaders, which made the whole thing lose integrity. You see, zvanzi vese vari kuzonzi magamba vakarwa hondo chichichi and stuff, vanhu vekuti vanenge vachisapota bato reZANU-PF. Kana usingatosapota iroro haukwanisi kuwana status yekunzi uri hero kana kuti wakamirira nyika, wakaita chihero. So ndonyaya iri kukomplaina vanhu vakawanda panapo kuti imimi zvamuri kutaura hazvina kushata, but munofanira kunzwisisa kuti zvinhu zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. Kupemberera independence hakuna kushata, it's not that bad. So mumwe ari kubudikira zvikanzi independence haisi yeZANU but Zimbabwe, but ZANU makes it a party thing. You see, vanhu vakawanda vari kuramba vachingokomplaina nethat one thing chekuti ZANU-PF iri kutora chinhu chenyika yochiita chinhu chayo chekuti ndisu isusu vanhu vacho. Mumwe akanyora akati, if I may ask, you went to celebrate independence, do we have independence in Zimbabwe? People are being killed every day. Hamusi kuzviona here? You see, but it's a partisan thing. Why should people wear party regalia like as if Zimbabwe is for individuals? People boycott because those who are in authority, they think everything is about them and their party. It should be a national event, not a party event like other countries. But in Zimbabwe, everything is personalized. There is no one who can hate his or a country, but leaders we are having are not good. Mumwe arikutaura maonero ake. Umwe akati independence inopfekwa regalia yeZANU, ZANU-PF songs woti haisi partisan. Nai prophet, what's that? Mumwe akati independence was hijacked to be a political party thing. There is nothing to sugarcoat. People are starving because of the so-called liberation movement. There is no independence in Zimbabwe. Mumwe ari kutaura maonero ake. Umwe akati, varume, which independence are you really celebrating? Is it truth we're celebrating with opposition MPs were treated after election? They will be mad to attend such events. You see, nyaya iyi haisi kupera zvakanaka. Vanhu vakatsamwa, vanhu vakagumbuka.
Zimbabwe haisi nyika yekutamba nayo. Iwo watombonzi uri prophet, ukatarisa this prophet ane nguva yekuti kazhinji kake anenge achitaura kuti gore rakati chamisa ndaona Mwari vazokupa nyika kuti uzotonga chichi and stuff. So ndizvo zvinhu zvakaita kuti againe mafollowers akawanda kubva kubato rinopikisa retriple C. So vanhu ivavo ndo vanhu vakatanga kumufollowa, vakatanga kuwirira naye, ndo vanhu same zvekare mafollowers ake vakumupopotera vachimubhasha kuti haungaite zvakadaro.